wakawanda paka hey mukoba KB ndine nyaya wani yacho ndiye mukati mekutari Harare. Okay. Imwe aise mukati mekutari Harare. Imwe ndiye chikoro, imwe ndiye kuchipatara. Yemu Harare ine vabereki vari kuchema vachiti iso. Vana vedu vari mukati mekuenda kuchikoro. Tagara tichiendesa vana ikoko ini wangu umwe mubereki arushedza kuti mwana wangu aturi wechi7. Vese vaenda pachikoro pa primary, secondary vachena kuti ndio nzvimbo yedu. Kana vachizoendawo kune zvimwe zvikoro zvepamusoro zvisiko munzvimbo yedu ndo pavanozoenda but ndipo panodarika napo but pane zvimwe zvinhu zvavepo kwanzi iko zvinozi pakaiswa inonzi ice cream day pachikoro. Okay, ice cream day right. Vari kuti iwo Friday yega yega mwana wese anofanira kuya ne50 cents yaanotenga ice cream. Ice cream inenge itengeswa na mumwe nomwe inotengeswa na ticha wake muklasi mawo. Teacher ndio vanofana kuya ne ice cream yawo yavanotova kuziva kuti muklasi mune vana vangani. Saka every Friday vana ava vanofana kunge vaine 50 cents ende zviri pamutemo kuti hakuna mwana anofana kudya ice cream mwakatarisa. Wese anofana kudya neyake. Saka Friday yega yega mwana anofana kuya ne mari yekuzotenga ice cream inotengeswa nemudzidzisi wemuklasi imomo. Chikoro ichi ndechekupi? Ndechekuno Harare. Zviri kuitika pachikoro chimwe chete. Chikoro chimwe chete. Primary. Muri kuti mimi kana iri Friday, iri ice cream day. Mwana wega uga anoya ni mari yake. Muklasi manenge ari. Inini ndiri kudzidzisa muklasi mundoya ni ice cream. Imi muri muklasi menyu? Yes. Munotengesa yenyu. Teacher ndi bwana ngani ice cream. Ice cream day pachikoro. Ice cream ndeye chikoro ere kana ndiye teacher. Okay, all right. So vabereka kuti arisi kunzwisisa. Isu zokutengera vana kuti nazvo isu. Zviri pamutemo wechikoro here? Kati vari kuadvertisa here chinhu ichi? Asi zviriitwa pachikoro. Yeah. Okay. Ndobva hapo ndopinda imwe yemuchipatara. Murume ati ndaenda nemudzimai wangu pachipatara. Ndaenda nemudzimai wangu pachipatara. Mudzimai wangu ari kurwara. Anosvika wonzizvo anofana kuti aitwe scan. Murume anoti ina ndachandinoziva kuenda kuchipatara kureva kuti hatizivi toda kuti tinoudzwa zvekuita. Okay. Abvanzira tochi scan madoctors avo. But pano pachipatara hatina scan. Ndizvozvo? Tikutukana here. Hatisi. Saka ndiite sei? Sudzurai. Zvikanzi chiendai munoitwa scan. Anoti panenge titsvagai scan kana manoitwa scan munoya nebepa rinenge rakanyorwa. Madoctors vane language yavo. Ndiyo vanoziva. Ndizvozvo. Ndokubva aenda ndokunoitwa scan ndokudzoka nemapapers asingagoni kuverenga. Anoti zvinoverengwa nechi? Nemadoctors. Doctor ndadzoka sekureva kwenyu scan ishi. Yes, results aya. Zvikanzi wakaenda kupi? Ungadai wakaenda kwaNhingi. kwaNhingi ndikofanira kudai ndo zvandogona kuverenga. Izvo doctor handikona kuziverenga izvi. Dzokerai muende kwaNhingi. Murume kuti handina imwe mari ini ende pandakaenda ndakuudzwa ndinofanira kuenda kwaNhingi. Pakaenda murume uyu handiti ka? Yes. Padoctor zvikanzi panoda scan. Handiti kwakaenda murume uyu kunga waka kuchipatara kana kuhospital. Doctor wakaona anofanira kakunyora. Yes. Attention. Handiti ka? Yes. Dr. Kanyemba. Yeah. Handiti Boshongora auya pano ndamuti anofanira kakuuya nemudzimai kuti nemwana kwamuri kuti paitwe scan. Ichokwadi. Obva adzoka nemaresults. Ichokwadi. Akapiwa here tsamba prescription yanga ikanzi enda kwaNhingi kana kuti akangonzi enda unotsvaga kuitwa scan. Enda kune scan. Sezvinoto zvimwe zvipatara kuzvinokasvika unonzi pana paizvo hatina but panze mukaendapo munogona kuzviwana chatinoda maresults. Ndio zvakaenda achidzoka achibvanzi ungadai wakaenda kwaNhingi haku kwawaenda uko uyu zvakanyora handigona kuzoverenga izvi enda kwaNhingi uko akachinobatira mari ka apa munhu uri ari kurwara. Ndokupi uko? muHarare. Andizivi. Ndiri kuziva kuti pane vateereri vari kutibata pa Facebook page yedu National FM Zim, vari kutibata pa WhatsApp platform 0713938538. Manzwa chiri kuitika kuchikoro che primary. Every Friday pane zuva rinonzi ice cream day.
ticha wega anoya kane ice cream yake yanenge achitengesera kavana vanodzidzisa, right? Mwana afanirwe kuonekwa achinamdzira kana kutarisa mwana akilya, right? Unofanira kutopaka mwana mari, right? Zviriko here izvi? Vabereki vari kugunun'una vachiti pamwe zvakaiswa neMinistry of Primary and Secondary Education. Voita sei vabereki? Tibatei iyo yokuti unoenda kuna chiremba okuti pari kudiwa kasikani tiona kuti dambudziko riri pamunhu apa, right? Rakamira sei? Enda kusikani wotsvaga kunoitwa kasikani, wodzoka nemaresults ari muhamveropo, onzi uyu dokta kunemba kwadaita uku zvingwerenge rini, urataneka kuenda kwa Dr. Nenge. Ndikawenda kuchipatara kunorapwa ini, ndikapiwa prescription inoti ena unotenga mushonga. Baba Isabel, kana pane chinu chazara muZimbabwe, mafamasi. Ndogona kungopinda mufamasi nebepa ndoti iye akadzidzira handwriting kuti mankhwala aya ndiyakata, mankhwala ndiyakata. Yes. Hangati enda unorapwa kwakati, kuti enda unonyorerwa na Dr. Ningi ndiyo ndokwanisa kukuverenga. Zviriko erezo. Paka chirumanzo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, iwe soro mumanzu chiri kuti kudini. Mukoma gebhinya yandikutaura panapa inorwadza, nyaya inosiririsa. Inyaya yemubereki ane mwana ari kudzidza pane chimwe chikoro kwa chirumanzo. Mwana uyu muprimary ari grade 7. Mwana uyu akarohwa nemudzidzisi wake mushure mekunzi hauna kuita makalasi zvakanaka. Mudzidzisi vachibva kurohwa mwana nemambama. Vamurohwa nemambama vati kune vamwe vana vechikoro, right? Mwana wese ari muklasi munomu, rohai mwana uyu. Munoziva zvinoita vana vadiki. Mumwe anotoratidza kuti ticha vari kundionera kuti ndinyatsorohwa mwana, ndokupfapfaidza mwana kusvika pakuneta. Mwana achibva kumba, aindiswa kumba mwana akapedzesera akubuda ropa mumhuno, munzeve nemumuromo, arohwa pachikoro kutangira pamudzidzisi kusvika kune vamwe vana vechikoro. Ndobva aendeswa mai vemwana vachibvatora mwana, ndokubva vaenda naye kuchipatara, zvikanzi kunodiwa police report. Ndobva vaenda kumapurisa vachibva vanzi izvo nenyaya yokuti zita remudzidzisi rinozivikanwa. Zvikanzi tangai madzokera kupi? Kuchikoro munotaurirana. Apo mwana ari kuita sei? Ari kurwara. Ndokuona kuti azviti ndokuenda pane mikamba zvakare iri pedyo. Zvikanzi endai munotanga mapiwa kuchikoro mawirirana, then mozoya kunoko. Ndokubva vaenda kuna headmaster. Headmaster, tarire mwana wangu arohwa, onai zvaari. Zvikanzi na headmaster, amufaniri kutanga kuti muendese kumapurisa, mufanira kutanga kutaura nesu, totaura na nyaya iyi, mukumbirana rurekero. Izvezvi mwana haana kwatarapwa, pari kudiwa police report. Ndiri kukumbirawo Zimbabwe, pane dzimwe nhamba dzamunofanira wakakungogara nadzo, right? Takambotaura na Assistant Commissioner Paul Tembanyati, mutauriri wamapurisa, anditika kana mune complaints, kana mune zvinhu zvamusiri kufara nazvo kwamunenge muchibatwa ikoko, kana pakamba yemapurisa yamunenge maenda, torai nhamba idzi. Line yamunofona ku PGHQ 0242 703631 703631 0242 ikodi yeHarare 703631 ndiyo landline. Kana iri WhatsApp number 0712 800 197 0712 800 197.
Yesu kuchipatara vakagona kuti tiri kuda police report. Mapurisa muri kuona kuti mwana ari kurwara. Handiti madi kungonyora kuti yes taona kuti mwana uyu arwara abva kuchikoro pane zvaitika ikoko rapai mwana then mutanga kuita ma investigations ko mwana akafa muchiti he dzokerai munotaurirana kuchikoro dzokerai munotaurirana kuchikoro zvinoitere mabasa pepa azvibudi mukobake hazvibudi munhu ari kurwara mwana ari kurwara nyurai report semapurisa kuti yes tanzwa kuti mwana akaita sei akarohwa rapai mwana isusu tichita tsvakirudzo dzedu yes kana mwana akarapwa vakazoenda kunotaurirana votaurirana kuti mwana aita sei arapwa fonai panhamba idzo PGHQ National Complaint Desk mukomplaina kuti takaenda pa police station yakati hatina kubatwa zvakanaka iwo vachakubatsirai panhamba idzodzo ko murume wekusageza wekuwarren park uya akazoita sei kanyemba ndibvunzirewo kabhozho ndinonzi mai makoni ndiri kuzengeza wani murume wedu takakata kumbira mai vacho tikashevedzera tese paipa ine nchisira namba dzavo tikashevedzera kuti amai vane murume wekusageza tibatewo mutiudze asi kandisikakanganisei akafuna tiri tese mukoma kebi andidika achititedesei ndichakubatai nanhasi asati bata maybe baba vakugeza aiwa mudzimai uya ane murume angasingade kugeza muchidimbo pane vakapotsana nayo akatora nguva yakareba sei asina kugeza murume we ane pakatomboita 3 months asina kuguma mvura 3 months sokuti mukadzi akatombosvika panguva yekuti anomupa mvura yekungoti munamato wachita chinamato andirika asi akapedzisira kutoramba ende mukadzi uyu nemurume kana chiraramba mavo vanorara senge vanhu vaya kana muchiziva zvinoita nguruve kana dzichirara dzinoti imwenesa musoro uku imwenesa musoro uku ndawapa 3 months uribe kusamba kuchipisa zvako kana mai vaye vachikwanisa ngavatibate yesi titaure nawo pamhepo tinzwe kuti dambudziko rekusageza rangadarika here paka lala pansi chekulala pansi chiri kuti tani mukoma kebi nemhuri yezimbabwe pane murume aisevenzera muguta remubulawayo asi achibva kulala pansi good ndobva atenga motokari akagara nayo kwe3 weeks ari kubulawayo asati aenda achimirira off ndokudhiraivha motokari yake yerudzi rwewish good ndokuenda nayo kumusha makorokoto ndobva asvika manheru mapasi 6 pasi 7 yakaisawo malights maindicators kana kuti mahazards ichingwaya malights muviri wese vanhu vakapembera yeye vauya nemota ndobva vaenda kunorara vakamirira kuti mangwana mukuseni vachimuka mukuseni baba vakamuka vachipera simba baba vachitanga kurutsa vachiendeswa kuchipatara vana kudzoka vanga vatofa hey kulala pansi just like that nematambudziko vanga vatofa inzwai mhuri yezimbabwe motokari ichibva yapakwa pana baba munini vekune imwe imba vane mukadzi wavo anorwara nepfungwa baba munini zuva rakasikwa naMwari vaiwanikwa vari pamba pemurume uyu iye ari kubasa vachinzi baba munini namaiguru vari pamba apa vanhu vakatomboita mashoko vanhu vakatomboita kufungira but nenyaya yokama hazvina zvezvaishanda ndizvozvo murume achibva afa baba munini avo vanodhiraivha ndo vakatodhiraivha murume uyu kuenda naye kuchipatara uyezve panhamo yake ndomotenge yakutoshanda ichidhiraivhwa nababa munini ava vanofungidzirwa kuti magariro nematambiro vanoita pamba vanomudana nemukadzi wemufi asi hakuna kagona kuchitaura ndobva murume atorwa kubva kumoshari murume achibva avigwa munhu wandiri kutaura nezvake akasheka musi wa17 March gore rino abva kudaro mhuri yezimbabwe munhu uyo asati aitirwa nyaradzo baba munini ava vanga vakutoti 2 days kumba kwavo 2 days kumba kwamukoma kuita sekunonzi tori barika revakadzi vavo kumba kwamukoma vaiita sei vachinorara ikoko denoro shiwiripinifo vakachiwemba kiminikasha hati cheka iridifo toda kuti tarisari kana zvichiitika kwamuri ndokubva murume uyu anga chinhu twake ndokubva avigwa zvikanzi mupfekedzei sutu yake nebhutsu yake yaiti kana akufamba ndozvaanopfeka ndobva hanzi tai
ndobva hanzi bhachi racho nesheti yakanaka ndokubva apfekedzwa nebhutsi yake ndobva avigwa mukoma hapana 2 weeks kubva zvaavigwa ndokubva kwawanikwa pamba baba vamunini kwake kwakawanikwa tai yakafa yakavigwa baba yakadonha iri paruvanzi. Regai ndikubatei muromo. Ndoda kutanga naye pana pamukoma KP. Ndoda kutanga nenyaya iri mukati meguta reHarare yandinoshevedzana nezita rekuti paka Harare Hopley Zone 6. Harare Hopley Zone 6 nchani chaitika? Muri yaZimbabwe rega ndikuzivise ndichiti tine mwana akashayika kubva mwedzi uchitanga wa December uno kusvika izvezvi. Mwana wandiri kutaura mwana ane gore nemwe mwedzi akafa, but mwana wina nhasi asati avigwa ari kumoshari pamba pangori nerufu. Mwana komana ashayika. Inzwai muri yeZimbabwe, pamba apa pana baba na amai, asi baba vepamba apa vakaroora mukadzi aine vana vake 3. Iye ane vangani? Vachibva vazoitawo zvakare 3. Okay. Right, zvadaro mukoma KP pakaita mashoko akabuda mumusha umu ekupomerwa kwakaitwa baba vepamba vakuti vakaita cheupombwe kana kubata chibharo vana vemukadzi vese vari 3. Nyaya ndobvaenda kumatare edzimhosva. Yaenda kumatare edzimhosva, baba vandiri kutaura ava vane makore avakatongerwa kuti ivo vakuchikwanisa kupika. Chinova chokwadi chekuti izvo dare parakatonga rine kwarakawandira kuti ndofunga uku imbosheketi. Vakaonekwa nemhosva ndokusaka pakabva mutongo. Okay. Murume uyu makore akautaura mukoma KB akawanda zvinovhundutsa zvokuti hama dzakasara dzisingagutsikani nokuda kwezvakaitika. Hapana kuita 4 months mwana mudiki wa baba ava nemukadzi uyu akabatirwa vana wavo mwana wavakaita vari vese ndokubva ashayika achibva afa nematambudziko. Afa mwana uyu mukoma KB. Ndobva paita mazuva vanhu vari kuona kuna kana hama yemukadzi iri kusvikira, hapana kana hama yemurume uri kupindira. Kusvika vagari vemunzvimbo vabatsira kuti yaiwe itai kuti muiti wane transport muwane hama dzenyu dziuye pano. Hapana hama yakauya. Pasina hama yakauya zvikanzi ngatichifambirai baba vacho vanova ndoo vari kujere. Tine nematsamba ekuti vanogona kuti sainire matsamba anotendera kuti mwana aite sei aradzikwe avigwe. Avo vakananga kujeri kunechi kuna baba, vananga kujeri kuna baba mukoma KP. Vasvika kuya baba vakati isu mukadzi nevabereki vake vanofana kuziva zvokuita, inini andivige mwana iye. Achibva aramba kudaro vachibva vadzoka pamba. So kutaura kune kwatuita mukoma KP mwana uyu asati avigwa. Hapana vemukaba womukadzi vari kuuya, angori mukadzi nemuningina wake ndi mukoma wake vanokwana kuti 2. Hama dzemurume hapana aripo. Pakamboitwa nyaya yekuti izvo tokupaiwo here mari muende kunotora kana angave mwana zvake ane senemo yakafanana nemwana wenyu kuhama dzemurume wenyu auya avige mwana zvikanzi zvese zvikaramba. Mutumbi unodaka kutorwa neukama. Vese vari kurambeiko veukama kumurume? Vari kungoda tikwanisi. Chikonzero ndechei? Hapasitora chikonzero. Handichazivi kuti nyaya yekuti baba ava vakasungwa nekuda kwokunzi vakapomerwa nyaya yevana vemukadzi uyu ndiyo here nyaya yekuti veukama vakaramba vachiti izvo wai vakasungisa hama dzedu. Ko kana idzo dziri hama dzemurume dziri kuchema kusungiswa kwehama dzacho, ko iye mukadzi hama dzakewo dziri kupi? Vana ava vari kunzi vakabatwa chibharo nababa vanga vakura sei? 5, 7 and 12. Matare achita ongororo akaona kuti baba ava vane mhosva. Kana isusu tinoti kana munhu achipiwa mutongo zvinoreva kuti dare rine zvorabata. Vakapiwa makore akawanda sei? Mukoma KB makore andanzwa chitaurwa anosvika iwo 20 years. 20 years. Mwana wavo uyu mukomana achangoshaya uyu akashaya baba vane mwedzi mingani vari mukati? Vane 4 months. Veukama havasi kudaka kuzonotora mutumbi kuti havasi kutora mutumbi kunoviga. Pamba panongosika kuti pane rufu apa vanhu vachiita zvekuungana vanombopota vachienda zvavo vachisvika vachingovaona, but pamba pakangosviba. Isi tinoti pamba kana pachinge pakagarwa nevanhu
vakamirira nyaya dzerufu rusati rwapfuudza rufu zvinoreva kuti pamba panenge paine rufu pamba panenge pakasviba so vagari vari munzvimbo mukoma kepi ndaita mukana wekutaura na youth chairman mukati menzvimbo ari kuti atichisina kufara kana tichigara mumusha mune rufu hama dzevanhu ava dzingave hama dzemukadzi dzingave hama dzemurume sei vachiregera musha wakasviba seizvozvo wai vasingagari pasi kuti vapfuudze chiga ichi kana dziri nyaya dzekubhadharana kana dziri nyaya dzemhosva ndokusaka kune matare edzimhosva kwete kusiya musha wakaita sei wakasviba nokuti kana musha wakasviba hauna kusvika ipapo village yose yakatosviba chikonzero mune rufu ndiani wabweresa kankhani iyi ku National FM vakuru vemunzvimbo mukoma KP vakafanana nemachairman kutogara semunzvimbo mune rufu nokuti pakaitika nyaya iyi amai vachitaura kuti vana mari takazosumuka isusu vemusha kuti vatsvagirawo zvakare transport yekuti endai munotsvaga hama taakutoshanda isusu kureva kuti nesiwo takafirwa tiri parufu nyika yakachinja Boxing Day ichiita ka day of goodwill South Africa ndinonzi Themba wekunotoni kuri seko kunotoni nhasi kurainya dongo kumakomo yo kwa Mutare chakabatwa chimuti kuti dzitapiwa simango kudombo shawa good morning hanzi ndiri kutapirirwa neNational FM Radio Zimbabwe poitwa sei mwana awane zororo mwana avigwe mwana achengetwe hama dzekwe murume dziri kuramba kakusaina mapepa ndiwo vane senemu yakafanana nakane mwana uyu akashaya hey saka uita sei poitwa sei 13 minutes past 10 sudzura ishimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima anowasenyika ino paka muri yeZimbabwe takambotaura nyaya yekuti mukati menzvimbo inoshevedzera kuti rusapi Gracious Tigere anobva kupi kwa rusapi ka baba anesu chenjera tinodarika namukadzini mako iye ari kupi mazwana iye ari kupi kuti je aiwa vanofamba nenyaya dzavanenge kunoparwa dzimhosva kuya yes dzikana holidays dzinenge dzichiparwa dzakawanda ndio vanenge vachitinda mapepa atika Gracious batiza buda musire inzwai muri yeZimbabwe nyaya yatikambotaura iya yekuti kune vanhu vakawanikwa munhu achitenda mombe dzake kana ndisingakanganisira kunonge 2008 vanhu ava vakatora munhu sekuti munhu ama mombe dzake ndokutaka kumurwisa kusvikira munhu ari wakafa inova vari group of 7 apo munhu anga ari mombe dzikitsvaka 7 vakatora mombe ndokubva vagovana pavakaita nyaya izvi panga paine mupurisa wezita rapi panga pana sabhuku baba vemunzvimbo vanova ndivo vakataka kushudza munhu mhosva kuti iwewe pachako une mhosva but munhu pavakaona aine mhosva sekufunga kwavo ivo havana kwanisa kumubata kumuendesa kukamba kudiwa kumutemo vakarova munhu kusvikira afa vakatonga vega varova munhu akafa ndokubva vatora mombe dzedzi vachibva vagovana sezvo dzanga dziri 7 umwe nemumwe achibva tora yake Zimbabwe ndakambotaura kumashure kuti kune munhu ngozi yakazenge yakubuda iri kuenda door to door kune vanhu vakaita zvinhu izvi ichishevedzera kuti ndoda kuripwa muri yeZimbabwe izvi zvikutaura kuno kwatiri kuita pakati pevanhu ava pane 2 vakabhadhara mombe 27 chinzwa izvi zvakazoitika wiki taura kunopinda mukati menzvimbo yekuti takupinda muzoro reKrisimasi kune vakanzi mombe 27 vachinobhadhara 27 mombe aiwa vakanga vanzi 31 pamombe 31 ipapo vachibva vaunganidza mombe dzekuenda kuita 15 vaunganidza 15 ka 15 December kuchibva kwandizo matare avharwa tozotanga next year asati abhadhara mhosva dzake ngozi yachishedzerera bhadhara inzwai zvakazotaurwa nemhepo iyi iri kutaura iri kubuda pai ichitaura mashoko kuvanhu vapenyu inobuda kuvanhu vemunhu ka asi kudzozi yakazobuda zvakare